vatiigira midziyo mitsva inongoziva chete kufambira zvejohani masiwe chisharo nyerusiti ndozvainongogona chete. Baba vedu vakatitengera mahino manyowani aya kwete kuti amboya uzoratidzwa umboenda uzodzoka. Aiwa akutosara pano. Regerai nditore nguva ino ndakamirira imi mose kuti ndipe kutenda kwangu. Dai akuwedzerai kukukomborerai. Dai Mwari wekudenga akuchengetai. Dai Mwari wekudenga akukundisai munazvo. Tinoda kupa kutenda zvikuru kuna baba Wikinero vakatibatsira zvinhu zvakapera, vakatibatsira nemabhazi matatu amuri kuona aya ari papari ekuvandotakura vanhu kuenda kumatima kunonamata. Iko zvino nhasi uno tiri kupembera nenyaya yemarori maviri amuri kuona ari kumashure kwangu aya, achatakura lageji, achatakura huni kuenda kumasowe kuti vanhu vagone kunamata. Ndiri kufara nezvikuitwa nababa Wikinero, ndoti ngavakomborerwa wedzerwe mazuva nemakore uye pfumo yavo iwande sevhu nemarara. Ndinotenda nemabhazi avakatitenge uye nemarori tangotakurawo gudu dzedu dzese nehuni. Ndinozvitenda zvatoi baba, asi kugona kana kutaura nekufara.